ndiwo unamato wedu mweri mumangwanani ano mangwanani erumuko itai mwana wenyu wekugara Baba mutitsiure sezvamunoda. Imini Mwari muri muumbi, isusu tiri wenhongo. Tiumbei sezvamunoda changamire kubudikidza nemwana wenyu wamira panhora. Baba, itai mwana wenyu wekugara ataure sekutaura kwenyu. Tsiurai wana wenyu. Takarira Baba, nzewe dzemwoyo ngadzivhurwe, tinzwe inzwi renyu Mwari, ritichete nekutisimbisa, nekuti muri Mwari. Rambai muri Mwari, mugare muri Mwari, muzita raBaba, reMwanakomana nereMweya. Amen. Mazvita naivandiranike nemunamato kuitirwa zvakanaka. Kumira kwangu panapa senguva yekutanga. Ndinoda kutenda Marange Central kuti ndimire panapa. Marange Central yakandirera semwana ari grade 1. Ari kutanga grade 1 kuita ECD. Ndinoda kukutendai zvakanyanya wana mama wangu. Ndinoda kukutendai. Ndozotenda chikwano seketi kuti ndimire panapa inauye kukutwa nemi. Ndinoda kutenda zvakanyanya Mwari kutipa mukana wakadai wokuuya panapa kumira kupupura kunaka kwaMwari. Handina kungobvira ndakazvirota. Yes, chishuwo chinenge chiripo asi kuti uzvirote kuti ndichafa ndakamira panapa. Munguva yandinofunga kuti zvaizondiitira zvakanaka daisitendai vari pano namukoma Elton. Asi ndiri kutenda Mwari kuti Mwari waizviziva kuti ndichamira panapa munguva yangu yokutanga ndava nherera ndichipupura kunaka kwaMwari. Ndinoda kutenda Mwari zvakanyanya. Musoro weshoko wandichafamba nawo tiri wawadzani hama dzangu, tisatsaukane. Tiri wawadzani tisatsaukane. Ndiwo musoro weshoko wendinawo wandichafamba nawo. Pandanga ndiri kufunga nemusoro uyu, ndiri kufunga kuti ndichauparidza. Panga pari kuimbwa apa, vari kuimba, vari kuimba mutunga achitumba mai muvange wedu ari kutungamira umbo. Ndandiri kuitirwa zvakanaka. Mazuva esai ndandiri kufunga ndikati isa rangu iri kudomwa kuti nditaure pamberi kupupura kunaka kwaMwari. Ndandiri kungoti madikani ndarangarirwa naJesu, ndarangarirwa naJesu, ndarangarirwa naJesu. Walikani zvangu zvaringana, Mwari wakanaka ni weduwe, Mwari wakanaka weduwe, Mwari wakanaka. Uliona zvangu zvaringana, Mwari wakanaka weduwe, Mwari wakanaka weduwe, Mwari wakanaka weduwe. Walikani zvangu zvaringana, Mwari wakanaka weduwe, Mwari wakanaka. Nyaya yatavereka, nyaya inoitika mushure mokufa kwemuprofita anotevera kumashure maElaija. Kumashure nokurwara Elisha anofa. Profita wandinozama kusandudza nezvake ane nhoroondo yakanaka isina pandakaona paakatsarudzira, ane nhoroondo yekushandiswa naMwari zvemhando yepamusoro achisvika pakuita minana. Iye uya muprofita anopa chiri
mkazi anopamula mukazi wemshumeni mwana iyo ya Elisha anomutsa mwana wemukazi wemshumeni mushone kufa anofa anobikwa apasipopa nenyaya yao. Shikanzi Elisha afa abikwa limeni Yesuwa Vaisraeli bali kubika mumume shikanzi moyo tewamapo tinouya aisinouya kureregarega kuuya kuzopamba shikanzi tiwanoona boka evapambi wamoapo lili kuuya shikanzi vanoteka chituna chemurumoya wochikandira mugwiro wa Elisha shikanzi murumoya adzika mugwiro wa Elisha anogunza mapfupa a Elisha akana namashe akasimuka netoka ndakatiri kunakitwa chituna chinochiziva nawe chituna chinochiziva ndochikuda kunyanya bata nezvacho chituna ukachibata ukachikandira chituna hachisarudzi hakuti Zambia ranirilape chakumbira ndirishandise ukachibata mukachitora so muchichikandira hachisarudziva kana kutaura kuti aiwa kusandidaro zvachinongoita ndezvawachitereketa kuti chiite Mwari yachipedzisa pekuti chiende itamponesi izvo munoda muri muhumbi tiri wedongo tiumetezi sezvo munoda nakamiri aiwaiwa nakati chituna hachisarudziva pamwe pacho dai anga ari munhu zvakagaita yaizodaiwa musanikanda aiwa musaita zvokutanda ndinatei zvakanaka chituna chinongoteedza zvaicho itamponesi sezvamunoda itamponesi muri muumbi ndiri wedongo kunodiwa maKristu hama dzangu ndikuda kunyengera pfungwa dzenyu nhasi maKristu anomira munguva yekushungurudzika munguva yekutambudzika asingamiriba kuti aiwa musandidaro itai muponesi sezvamunoda ndakatiri kufunga nenhau yekuti itai muponesi sezvamunoda itai muponesi sezvamunoda muri muumbi ini ndiri wedongo nauye kuumba ndakamboona waiumba nauye kuumba ivhu richiumbwa nasarudzo muumbi ari kuriumba so ari kuriumba ivhu nasarudzo panotorwa mastages akawanda parachekwa pamwe pacho raiswa ndakawaona pamwe raiswa mukasaga nofunga kuti pamwe tachengetedzwa nacherwa ivhu raiswa mukasaga natorwa raiswapo parinosvika nemuumbi werai anoritora so kana paine zvakaita zvakaumana zvisingazowiri mvura anozvisarudza achizvibvisa apedza kudaro ivhu rofunga kuti pamwe zvavana zvaringana anoitora zveivhu aitora anoisa mvura ndakatiri kufunga nauye kuumba kazhinji nguva ino yekutonora ndokwariyo achinyanyotsemuka ende mvura iri kutonora mvura yechitonora kudaro ivhu rinodirwa rokanywa kana rakawandiswa rotsikwa ivhu rofunga kuti pamwe pacho zvakwana tadzokera patanga takabatana
zvenu zvaringana. Asi Mulungu unoti hazvisati zvaringana. Ndakuda kugadzira chinhu chine shepi. Ndakuda kugadzira chine shepi. Anoritora achiumba. Ende kana achiumba ivhu harisarudziva kuti ndiri kuda kuumbwa chipfuko kana kuti ndiri kuda kuumbwa chikapu kana kuti mukati kana kuti ndoda kuumba vhasi. Muumbi ndiye anosarudza, anoumba zvaanoda. Muumbi anoumba zvaanoda. Ivhu rapedza kuumbiwa, pamwe pacho rikakreka, muumbi anoripwanya otangisa zvekuumba zvakanaka. Itamponesi izvo munoona uri muumbi, jiri wendongo jiumbe tenzi sezvo munoona. Yaumba ivhu yapo yachetwapo yofunga kuti zvaringana. Ende ndaamudziyo wakutarisika ndane shepi. Yofunga kuti zvaringana. Muumbi anoti hazvisati zvaita, ndoda kukugadzira kuti usimbe nekuti pamwe pacho uchadonha, pamwe pacho uchakanirwa, uchaiswa pamoto, uchaiswa mvura kuti irege kuzobuka. Rinogadzirwa nyika, ivhu rinogadzirwa, munogadzirwa mai, munogadzirwa muchifunga kuti ndapfeka ruwadzano, zvangu zvaringana. Zvangu zvaringana. Mwana anoti hazvisati zvaringana. Hazvisati. Muumbi anoti hazvisati. Hazvisati. Munotukwa mai, munotaurwa, munopomerwa nemhosva dzamusingazivi, munosiiwa nemurume, munosiiwa. Chikonzero chii? Mwana anoda kukugadzira, anoda kukugadzira kuti usimbe, kuti gare. Chizopupura semakundi. It's not easy. Chizopupura semakundi inauya panika kunodiwa muumbi inochivirira kuti itai henyu mponesi sezvamunoda. Pazvinouya zvinoreva, pazvinouya ndakati kukosherwa nekukandwa kwechitunha, kukandwa tichikandwa nehama dzacho, chiri kuraswa, chiri kukandwa, chotivirira kwamadikanda. Ende achivhika chiti sei? Kumirira, kuchivirira tenza kumwe. Ndati kufunga chitunha chiri kutovigwa, taka chichitovigwa chemurume, mukadzi wacho panochikanda so, kwakuchikanda kwakuti ndigaiti timhanyidzane tinoona kuti chengeteka here ende tisachengeteka here mukubva muhondo yevamoabu. Tine patakafamba hama dzangu, patakafamba takatakura hama dzedu, takadzitakura kobva wafunga kuti hama yangu haina kana mwana anodzidzisa chikoro, kobva wadzidzisira vanivina vako chimwana wangu hamba dzavo chikoro, kobva wati fambe, kobva wati nyika yavo, kobva watata hama yako, kobva waitata, kobva waisiya. Kune patakagara panapa, munao mugodi pano, munao mugodi, kobva mati fambe, kobva mati fambe, makuru anogura isinyatonera zvakanaka, kobva mati tiri kukumbira endaiwo kumugodhi wedu Bhareti. Panapa ndakutyira mvura yangu nekuti ndine kagadhi chijata namadzenga, takadzijata wadikana. Pamwe pacho takaona nga dzisingachabatsiriba, mabasa apera, pakuti mukoma makura kuya kugara pamusha kudai, makatoita muringwa makashanda, patasvika nhasi madikana handigoni. Itaiwo zvekuti muite mombe dzangu dzinoremerwa mazuva anokwane matrauti. Pane patakajatana vadikani, pane patakajatana.
Ponesi isho munota ulimumi jiriwedo hongo tiumetenzi sejo busakanga na msoro wangu chiliwa watani hatangu chiliwa watani tisataukani chiliwa watani mama mfuti chiliwa watani busakanga na msoro wangu homo chatkilo kuri kuti zviite pazviri nhasi ugomera uchiita seuriwega so uite seuriwega zvakabva mukujatwa nehama zvinodiwa notimira Mwari anotanga newe papa vachifunga kuti hazvichabatsiri Mwari anotanga newe papa vachifunga kuti hazvisabatsiri tiri vawadzani tiri vawadzani muri yajesu mambo daiti chidana ichichi daiti chidana chichi daiti chidana ngalisimoka atinakuye daushiku kude chiri hondo imwe Irimidza mambo bo Wanamai wakashinda kwa wakagoma, wakati achisina basa chituna, achisina basa, pama pacho nemutadzanga alipo, achisina chibasa, achisina, pama pacho chakashaiwa basa, pama pacho nenawe matauriro, mama dzedu dzakashaiwa basa, tikadzikanda, tikadzilegedza, tikati hasina basa, hasina basa. Pamwe pacho takawakanda, pamwe pacho walivana kwa kuti achandibatsire iyo yangu toma chakisi zverutu achipedza misiyo yangu mumba achandibatsire rega vindikati ndikani ndakaita sesi inoenda mamongo ndakapiwa foni ya mama iyi tikanzi aitia iwewe zvafoni ya mama nekuti akaita dambudziko rekuti mama vachifa baba wakurwara anotengeresa sei kuti tironge zvimwe zvese tichishanda nekuda kunyika zveshe zvitawezesha nyanofarisa nhasi taimba tichitonga saka izwi racho ndagara ezotijaire so akanyatovhura chibva ndaona kafoto vazhinji vakakaona kafoto ikakaka kekamwana kakabereka kamwana kamwe kumusana kamwana kamukomana kandateka indiverenge zvikazi mujapani nguva yehondo mwanakomana uyu anga akabereka kamunin'ina kake kumusana
Anakabereka kubusana. And a soldier noticed him. A soldier noticed him. Chikanze, nemusoldier, nanti kukushe konekanga. Yake ilikuwa yohundo. Ilikuwa yohundo. Kali kufanga kamana. Takabeleka munina wako wakafa. Musoldier akabataputi. Akala kufunduka. Takalamba kali kufanga. Takabeleka munina wako. Takabeleka munina wako. Takachawia. Dinola panga kabeleka munina wako. Tikasine musonja. Wadiwa mugurutsa. Wamukanda. Nekuti asikuita kuti usapele kwenye tikasine kama naka. He's not heavy. He's my brother. He's not heavy. He's my brother. Adile meriba. Nekuti mwana muningina wako. Adile meriba. Pale patakale mengo ni wanaweduwa dikani. Pale patakale mengo ni wanaweduwa nama. Wana mama mulipa. Kwa pote nisawa kazi wanawa. Wataka kusa tikati makorokoto. Tikati makorokoto. Nikawanya seti kone upeni. Kwa nitati kwa mbole. Kwa unitakulika. Kuti mama iwe. Naberosa jeliwa. Nanjichele. Nanjichele. Pati mamaka. Pati mama. Tunushakuleta mama. Pamshabadapu. Mama. Shokulasa ichele. Mama. Mtomone chele. Kufeka uniformi. Kuka iteka. Kwa kuja. Hakata. Mwana zina mchata. Mwana noja aiwa. Sisi na shidetelo mnina wangu. Mnina wako asina shidetelo. Asisina chakobi kuna. Eda hapana chacha dipa zila. Asi. Dina ya kumulika. Etise dipendo. Hadi munasiba. Hadi asima na mema. Akamubeleka so. Akamubeleka. Katika ninauya. Chini wa watani amatamu. Chini wa watani. Tisataukane. Tilahambe. Tichidana. Tunaotawa Chikristo. Kulegerera. Hashinei. Na nilikufunga takagara. Chilikutewa. Legerera. Krista chitogoro taregerera. Anakumbotora manefosi. Manefosi nekutadzirwa. Anamotilegerera. Asinakunzikana watadzirwa. Kana ali mwana baisunga. Kana ali mwana babasunga. Kana mwana watadzirwa. Anamotaura kutilegere. Just forgive. Ashine yekutilefu. Yekutadzirwa yakamira sei. Ashine chinoramba takaberekana. Hatichatamira. Makristu tinoramba takaberekana. Ashine kuti watadzirwa zvemandoro. Ashine inopikana. Ashine manababa. Ashine mhando yekutadzirwa. Ashine kuti matumwa nemukadzi mabviswa chirembere. Ndinoramba ndakamubereka. Ndinoramba ndakabereka. Hatichatamira. Wawata nitiri wawata ya Jesu daitichidana next joy dunia tofauti koleka kunosima basi muhunda wametagaze kikula na muhunda wako unaona wakambereka
Tinoramba takamubereka panotambudzika tinokubatsira. Havanetsara ndiripo, panoshayiwa huku ndinokupa chikonzero yamya. Hatijataniba odikana, hatijataniba. Nandikukosherwa, ndirikuwereka the greatest prayer. Kristo anotaura kakawanda hamatangu Salemu limuwe chete. Salemu chidanana hazvinenye madifferences edu. Salemu chidanana hamatangu vadikani chechi yanhasi taita dambudziko revanhu vari kungotadza vasingadaneniba. Ina handichamumbonisi patinoimba paya tichiimba tichizwa ndingaita gasha cheno chatenzi yaitirumbidzema vanojengana so kujengana so vakikuwa vatimaiwa anoda kuti manikidza kundivoresa anovotengoshepapa hazviti padikani tinoramba takaberekana. Hatijatani tinoramba takaberekana. Hakuna chikristu chekuchata. Tinozivana wadikani, tinozivana patakagara kumasenyenzenu kuti mukaona tiasimudza murongo wepasi wekumusoro akataura tinopinda muconfusion. Asi hatijatani tinoramba takaberekana pakuramba tichinamatirana. Pane hama dzakachata hama dzangu, pamwe pacho dzakatotamba nemachechi. Patauya panapa wadikani, patauya panapa kuti namatirano yakuregerana, kuda kunamatirano yakuregerana, pakubatana sechechi. So pakubatana sechechi, presence yaMwari yosvika pakati pedu, presence yaMwari yobata pakati pedu. Kamwana kanoramba kakabereka. Yes, mukati mehondo hazvina kumira mushe. Yes, pane zvinongogona kuitika nekuti vabereki vanga varipo. Pamwe pacho vana vakafa, kamwana kadiki kanoti aiwa ndoda kumuchengetedza, kumuviga zvakanaka, nekuti munina wangu hapo ndirimei. Handirimei. Kana dai nyika ikamusiya, kana dai nyika ikamusema, ndinoramba ndakabereka mwana wamai vangu, ndinoramba ndakamubereka mwana baba, ndinoramba ndakabereka mukadzi wangu nemhuri. Handisiba. Yesu mai varikumba kwangu vanotaura, vanoti kana vatanga kutaura ndinobvira, vandichiremera panharaunda ndakagara, vanondifumura so maiwa mumaire wangu. Asi ndinoramba ndakamubereka, ndichivanamatira, ndinoramba ndakavabereka nekuti aiwa handikoni kuvatata, havambotiremeri nehunhu hwavo. Vanamai, tinoramba takabereka varume vedu kumusana, hativatatiba, tinoramba takavatakura. Ndo zvazviri. Tanoramba kwenguva yakareba mumamini tichigomera zvinhu zvisina kumira zvakanaka, tichitarisa munguva yatiri kurarama, munguva ine varume nevakadzi. Vanhu vakutochatsama kufema, vanhu vakutoona kuda kufema. So ameno dzimba dzaputika ndikaisa sikumira mucherodikani vachanyaya gore rapera ndakaenda kusangana kudhawendero, ndokwandakaenda ndakachitotsigira mwana mai akuparidza nezvemasikoro vangu vari kuparidza, ndakati hazviti, nda kundotsigira
Takanzi nguwa yekunama iyo yedeliverance. Chikanzi wanamai wese vanosiwa kuti mamiri edu hachazikumira zvakanaka. Uri kudiwa kuseri kwetende ndiko kwamuchaenda muchindonamatiro. Muchechi makatosara nofunga torikotas unoziva sangano hombe riya remupusiri wakadzi vazhinji nevarumewo mamiri zasikumira zvakanaka. Chikonzero chaparadza mamiri kusatendeka, kusavimbika mudzimba. Pana mimi vari kugomera vakagara mudzimba. Kunaona mimi vari kugomera unikari. Vanhu vari kutsuna mwana vakasomwa akati aine murume 25 years ati wane small house. Ndakazozviziva mashure. Murume wangu akauya akurwara. Kwakuti ndinoramba ndakabereka murume wangu. Ndinoramba ndakamubereka. Vanikati tichitaura chiKristu. Hazvisiri nyoreba hama dzangu. Hazvisiri nyoreba kuti tizotaura nyaya dzemakumbiro wanikani. Tizotaura nyaya dzemakumbiro kunodiwa vanoregerera. Kwakumira so zvakadaro handijatiba nekuti murume wangu handiremeyo asarakanzaoneke kusarakanzaoneke goekauda chigomera pamwe pacho kuri kutakura matengo muchienda muchinotengesa pamwe pacho kuri kurima mukadhe mazvinhu anotara pasi kungazetembere dzekare kare vanhu vachafamba netsoka iwo pamwe nepfuti yacho unoishayiwa kwakuti handichati paanorwara murume wangu ndinomubereka, paanotambudzika uya basa rapera ndinomubereka kunodiwa vasingajatari vanikani vanoramba vakaberekana zvisinei nesituesheni yavasangana nayo kwakuti nekuti hama yangu handirememba hatikanda tinoramba takaberekana tinonakidzwa nomwe mukadziso tinonakidzwa naRizipa vana vake vaturikwa vana vaRizipa vaturikwa pamatanda kuripa ngozi vana vake vaturikwa vatatu. Rizipa anotora kabonde anotora kasaga osvika wogara womirayiwa kwete nevana vangu kwete hazvineiba kuti vana vangu vafa havasisina chibatsiro hazvina basa mani hazvina basa kuti pamwe pacho ari kuhura chichada kupawa mwana hapana chamuchatarisira kuti kana muchapuwa mombe musana hapana chamuchagarira hapana enyaya kufumura nokunyadzisa kwakumira kwakuti sha Mwari zvichitaura mwana wangu kunoniwana mivanomira saragame yamunamatu kunoniwana mivanomira kuita magame emunamatu vanomira tichitaura chiKristu kuregerera kwakuti aiwa andimusei nekuti hama yake andimusei baba andimusei kana dai zvikarema kana dai zvikarwadza kana dai mhepo dzikavhuvhuta kana dai aiwa nekuti ndinoziva kuti kuna Mwari kudenga Mwari hambosii zvakadaro kushoneka mimi kamichanamba kunyangwe tsoka dzikandirwadza nzira ichibove makata ndinofarira chimwe chete kunyangwe zuva rikandidzimi rwendo rwangu rwove murima ndinofarira chimwe chete chokwadi kuna Mwari kudenga
kudenga nyangwe ndikaba mu mata munyika ino izere namo ndinofahirira chimetete nyangwe ndikaba mu mata panyika izere namo ndinofahirira chimetete kunyangwe shikale mahamata shikale mashikakwata shikalamba tikapinda pachimbo tauswa tinoramba takamira sehondo limechete. We don't fight together each other. We don't fight each other. Hatiwapati vipateshe niwadikani tinihondo imechete tinomira sehondo wadikani tinomira sehondo ami commander and Jesus tinomira sehondo imechete tinomira panotsigira vamwe vedu pavanovenderwa vadikani tinosimudzana chikonzero chii chiri hondo imwe chete mbirimi dzamambo Jesu tichitaura hondo takambozvona chichiitwa nemasoja kuti vakati left vesanobhoti natizvigoni havo vakati right vesanoti kana vari kuri kumacha so kuri kusimudza makumbo kana vachitanga kuti left vesanoti hatitsaukani vawanika tinofamba tiri pamwe chete tiri hondo imwe chete hatirwisani patezve tiri hondo imwe chete tiri mwiri umwe chete muna tenzi kuti Jesu Kristu hatiparadzani tinomira tiri pamwe chete hatichataniba hama dzangu hatichataniba tinoramba takatakurana in whatever situation yatingasangana nayo tinoramba takatakurana zvichirwadza zvichirema tinoramba takatakurana mwiri umwe chete kana gumbo rikarwadza musoro kana ukarwadza mwiri pamwe pacho unorara unotambudzika pamwe chete unotambudzika chikonzero gumbo rarwadza unoona munhu kusuruwara chii guno rangu riri kurwadza chiguno changu chinepera mumwe chanitambudza vadikani tinotambudzika pamwe chete tinoenda maKristu aidiya wabatwa nechikomba vafunga ndiwainatiwe aiwa tinonamatirana amadzangu tinonamatirana nekunyengerana mweya tinonamatirana wadikana tinonamatirana nekuti aitia igungu wadikana tinoda kufamba naro hatitatiba tinowa pamwe chete chikonzero chii tiri hondo imwe chete tiri wawadzani muchechi ya Jesu Kristu tiri wawadzani hama dzangu hondo imwe chete pirimidza mambo tisatsaukane ba tinorwa tiri pamwe chete chikonzero chii pane kunoda kuendwa kumusha tichitaura naKristu. Yes, Kristu ari kutaura kasingaperi. Ivai vamwe chete hama dzangu, ndozvandauya kokunyengerai. Ivai vamwe chete hama dzangu, tinapo vadikani pamwe pacho patakatadza kuregerera, tinapo hama dzangu padikani pamwe pacho tiri kunamatira zvatiri kunamatira kakawanda, padikani pamwe pacho panhau yekuregerera padikani ndo pane breakthrough yako patiri kuya konamata hama dzangu. Unomuziya wawakasungirira iwewe, unomuziya waunoti ukaona unozwa kuhuta kuti kana akati mangwana ndiso unofinya
unotukaona so unotambudzika nehasha patakupinda mukunama todikana tinopaziva patakasunga tinopaziva patakajata hama dzedu patakupinda mukunama pana mai tinopaziva pamwe pacho patakasungira varume pamwe pacho mwana pakutora kuti kana nepandinofa handiri kumuona mumba kana kubata hake bhokisi rangu hadikani tinoda kupinda munguva yekunamata kumbira mweya kuregerera chikonzero tiri hondo imwe chete tikatsaukana hadikani hapana kwatinoenda tinofanirwa kumbira sehondo imwe chete tisingatsaukani patiri kuzopinda mukunamatirwa chakumbira mama wangu vaimufute muye munamati patiri kupinda mukunamata tinopaziva patakatsaukana vadikani tinopaziva patakatsaukana muya muchinamatiri tiri vawadzani tiri dzani muri ya Jesu mambo daikitindana Jindo ya mulana Come on,
Holy Spirit, Vivo, Mama, Sotaira, Taira, Ramoyo, Taira, Ramoyo, Me Amchene, Taira, Ramoyo. Chanamata Baba nezita neropa ra Jesu. Baba tinokunamata mangwanani ano Mwari. Baba tauya nehama dzangu panguva dzino Jesu. Mwari munotigonera, Mwari muzere nenyasha. Baba takatadza mukuita nemukureva Jehovha, takatadza kuregerera Jehovha, asi mangwanani ano Jesu tikai mweya wokuregerera Jehovha, mweya wokuwadzana Jehovha ngaumurukire. Tirangarirei nehama dzangu Jehovha, takatadzirwa nevana Jehovha, tikaremerwa Jesu, asi ndasina kurukira pano Mwari. Baba ngatiregerere Jehovha, tiregerere samasimba vose. Baba ndinonyengetera mweya forgiveness kune vana vedu Jehovha, nekuti muri Mwari vanoshamisa. Shadurai kutema kwedu kwerufaro muzuva manhasi, nekuti pakurukira mwenyaya Jehovha. Tirangarirei Jesu, tiitire zvakanaka savanamai. Tirangarirei Jesu, Baba mudzimba dzatinogara, mweya mutsvene batai, nekuti muri Mwari vanoshandura. Shandurai magariro Jehovha, tinotaura mweya wokuwadzana. Shandurai Baba district reMaranga Jehovha, tinotaura mweya wokuwadzana Jesu, tinotaura kubatana Jesu, tikasabatana zvenyekeki Jesu. Baba pindirai Baba pakuwadzana kwedu Jehovha, tirangarirei mangwanani ano Jehovha, mweya mutsvene set every corner Mwari. Baba muri Mwari vanoshamisa imi, shandurai zvose Mwari, nekuti Mwari munotigonera, hamusii zvakaro Jesu. Baba harimurukiri pasina Jesu soko renyu Mwari. Baba rangarirai mwana wenyu aidziya Mwari, unoziva kunyange nesushoseni yake Mwari. Baba tinotaura Baba maangels muupenyu hwake Jehovha, muitirei zvakanaka nekuda kwesoko renyu Mwari. Ngaakomberedzwe netazera chemoto, nekuti muri Mwari vanoshamisa. Satani haafari kana naburuka rakadai. Murangarirei nemhuri yake, nekuti muri Mwari vakatengeseka. Tinodzosera mbiri yese kwamuri, muzita raBaba, nereMwanakomana, nereMweya anoyera. Amen. Tiri wondo ime, wondo ime, tiri wondo ime, tiri